Basirai. Amen. Pamsore baba mazvita manheru akanaka kwamuri mose. Nhasi uno tiri pa day 5. Today's encouragement for Mabvira Pamwe 2025. Nhasi uno ndanga ndichida kuti tifocuse on the part yetheme yedu inoti iyo remaining joyful, patient and faithful. Vadikane, this is going to be the most challenging part yekuti tibate theme yedu yegore rino, remaining joyful, patient and faithful. How are we going to do it? Chekutanga ndoda kukuyeuchidzai kuti zviri kurekodwa. We are recording the whole 10 days. Tave negrupu nyowani reMabvira Pamwe riri pa Facebook. Saka we are inviting all of you kuti mujoine that group nekuti muchaona marecordings ari kuitwa pano kuti mugozowacha zvakare. As let's say it, the truth. The truth is, hakuna vazhinji vachadzokera kuzonowacha mavideos aya. That's the honest truth. Saka ipapo ndandiruda kuti tibatsirane. Ndiruda kukubvunzai, mune Bible verse here ramakachoose for 2025. You see, at the beginning of the year, kazhinji tinoti itai magoals, goal setting, mukoseta say, but per faith, ngatiitei something different kana musati mambozviita. Muchat room, which I've seen kuti vanhu vakunyora muchat room, ndoda kuti munyore muchat room your Bible verse yamuri kuchoose for 2025. The reason being, with the Bible verse, ichakuyeuchidzai pazvinenge zvaoma muri kutadza kuwana simba rekuita remain joyful, patient and faithful. Nekuti mazuva iwaya achauya ekuti nhasi zvakandiomera hanzi Shabhani yakwidza mwando pachichona pedu pekuti munhu unongoshaya kuti zvinofamba sei. Saka I want you to write your Bible verse in there. Ini ndinobirira handidi kukunyeperai. Instead of one, saka ndamuamerica for 38 years. Kubva kupinda kwandakaita muamerica ndakanyora maBible verse angu matatu anonditungamirira pagore nepazuva rega rega. MaBible verse angu anoti iwo Matthew 19 verse 26. Say foreigner, I didn't know how I was going to survive. I didn't know how I was going to make it. Saka Matthew 19 verse 26, with God all things are possible. Ndakada kuzviyeuchidza kuti ndauya kuno ndiri mwana weZimbabwe, ndiri mwana wevhu. Some things are going to not work, but everything will work out together for my own good. Philippians 4 verse 13, in what I can do all things through Christ who strengthens me, has also been my guide. Ndovandaisa Isaiah 41 verse 10, do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my victorious right hand. Mazuva azvinenge zvakaoma, I go to those verses. Asi munamato wangu wekutanga zuva nezuva nekupedzesa zuva nezuva, I go to those verses so that I can thank God. What are the good reasons andingakupai kuti muite vhesi iroro kuti mubate? Because I know you will remember this. Mukanyora vhesi renyu mucha remember this part of Mabvira Pamwe, your faith encouragement. Bible verse renyu will remind you to not give up, because there will be moments that will challenge you and you want to throw the towel. Bible verse renyu will help you to continue to trust God's plan and his path that he has for you. It will encourage you to make time to do your part, because it's one thing kuti unonamata ugokumbira chino and then wogara pasi zvandakataura zviro zvezve kuti mari ikaudzwa masaga apa padhoo apo mungainhonge here musina kuisenzera. The Bible verse will also remind us that everything has its time. To everything there is a season. Saka throughout the whole prayer tonight, I want all of you to encourage you kuti munyore muchat room nepamapepa enyu paminayo mabhuku enyu. I hope everybody mune manotebook ekupota muchinyora nekuti manuggets ari kuthrowewa akawanda anotibatsira to remain joyful, patient and faithful. This is today's faith encouragement for Mabvira Pamwe 2025. Ndini wenyu, DrStem.